A Citizen Coalition for Change legislator, aligned with the opposition politician Nelson Chamisa, is called on the nation to flock to the streets and demand democracy. Achipere mushe muri Zimbabwe toona kuti mass protest against Mnangagwa ava on cards. People are now ready. Sanapinda mashoko anobuda chitaugwa panapa aiwa zvatoona kuti Chabvondoka tokona Prince Dwekoswana kuti bva subscribe like kuti on the bell icon. Tichipinda paendo pake ndo vakomana vari kushungurudza the ruling party. Prince Dwekoswana anouya paendo pake oyataura mashoko ekuti it's no longer time to beg him. It's no longer time to dialogue with him. Our target is to completely remove him in the entire system. The street will resolve our problems. We need to push. Freedom is here. Mashoko antogona Prince Dwekoswana achiti aiwa yes vakadismisa kuti dialogue tavhara tichadizve dialogue nachamisa panapa kuti tagara dialogue yacho atitomboyidi haisitombori time yekuti tive tichivabhega vanhu veZANU-PF. Vakuti our target is to completely remove him neentire system yose. Vari kuti aiwa the only way inongotisungura inotipa freedom kumena up topinda mumastreets to demonstrate. Mashoko ari kubuda panapa itokwana Prince Dwekoswana. Mbotudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pemashoko ake. Vari kuona dzimwe nyika vana Bangladesh, vari kuona vana Kenya, vakomana vari kuona rusununguko kupfukidza nemaprotest vachipiwa maadvice aiwanana EFF leader paSouth Africa apo. Tudze mafunguro enyu, pindai mucomment section medu, musangano subscribe, kulike, turn on the bell icon.